Ngati ine ndau yatakamirira Lucia Masaiti chindonzi chiedza mareka. Ndau yatakamirira Lucia Masaiti nedu yakapinda musi wa 14 Juni. Saka makati tichibude panze, tikabuda panze tikafamba tikaona waibatsira Samandwanga wacho wakauya, then tikazoona futi wamwe mbuya. Mukwambo wangu wakatsanangurirwa mamiro nezvinhu zvawainazvo. Saka zvimwe zvacho wakabvuma kuti ndinazvo wakabata ndiri kubasa. Saka tine vanhu vekwenyu vanyori venyu wanga waripo wachinyora manotsi acho, mukwambo achibvuma. Saka ndo feedback yatadzoka nayo kuti muchitibatsire pa next step kuti noti pakanzi parudiwa mari yekuti zvinhu zvacho zvinobviswa. Saka ndo pa step yatayo. Akabvuma zvigero. Mukwambo ndi Richard. Ndasongezo. Ndizere mukwambo. Ndizvo. Saka mari yakudura ndizi. Mari ndeyekuti titore munhu akatibatsira vanhu kuti aende kuisa zvinhu zviri kumba. Saka mari yacho inowanikwa rini? Semhuri takanga takati tichada kugara pasi toita mutsengo kuti mari yacho ikwane. Inini vari yangu itype rini? Izvo zvakubuda kuti taakutaura newamwe andingazvitaura mudenga. Richard Mashana. Asi mushure mekuona mataurirwa mabatwa imimi, handiti pane nguva yakareba zvakadini mabatwa imimi mitaurirwa kunzi parudiwa mari. Pane nguva yakareba zvakadini muri kupindura chakamira kuti hatisi kuziva zvakutomboda kuti tigare nemhuri. Saka hamusati magara nemhuri. Muchagara rini? Ndo zvokubvunzwa muchagara rini? Ndinofunga tichadegara kupera kumwedzi. Baba ndakanga ndiripo panyari ndakanga ndiri panze apo tiri pamotikari apo makatogara sedare semhuri mukati muri dzimba ngani mukakaundana dzimba idzodzo mechibva mawirirana kuti imba imwe naimwe ngaibvise mari ndiri kurasika. Saka murutima. Saka muruti hamusati magara sei? Makatogara. Pakudiwa nguva yekuti mari iyoyo irikuda kubuda rini, ndo zvirikubvunzwa naChangamira. Kugara makatogara. Saka mari irikuda kubuda rini. Ende muritaura kuti pane tinoti 3 weeks zvadini zvaitika. Ende mimi ndiyo muri dzimwe nyaya. Kwakuti hatizomboziva kuti mari yacho ichada kubuda rini, tichazoti toti. Nekuti mhosva dzakabatwa kana newakatibatsira wakabata zvakati wande. Saka ndizvo ndandikutuka. Ndadzokera kumba totaura nevamwe kuti tingazvigadzira rini. Nyedi haisiri pakuti madzokera kumba nhasi, but tiri kuti makatotaurirwa. Saka maiva vanga matova nesolution izvozvizvi kuti todini ndo zvirikubvunzwa naChangamira kuti izvozvizvi maapapi. Brazi baba hapana kungobatwa mhosva dzakawanda ndamunoda kunzenga nadzo. Mhosva 1 isina kubata imimi pamhosva dzese. Imhosva yemusikana mudiki uya atidonha uya asina kutaura chinhu chaakataura. Zvikanzi madoro amaibika mumusha menyu ekuti ndikanga ndadzopinda mumusha ndokuti ndizokwanisa kutaura nemusikana uyu ndiri mumusha. Asi zvimwe zvese imimi makanzi makaita here mukati hongu ndakatora chinhu changu ndiri kubasa. Chinhu chiya chapanduka baba makatora riri shuka. Haisari shuka baya rogo ndo yakubaya. Imimi hamusi muri kucheka ba kubata munhu muchidzipa ba. Asi chinhu chamakatora chiya chapanduka yanyoka ndo pfuti yakurira kumhuri iyoyo. Mukazi mimi mukawirirana nevamwe zikazi kana tazoshaya mari tichaita option yekuti imba yenyu iri muna bhanga itengeswe. Ndiri kunyeka.
umbai kuti ndingatengesawo umbai pariyo iyo iri kundiraramisa hazvidi imba yacho imini banga yakazamuraramisa asi haisi kumuraramisa nokuti hamuna roja aiwa maroja dzipasinga 4-5 years here amen hamuna kana roja imai yakangokiwa aiwa roja ririmo Right. Ndipete. Tsoka kumashure picha. Musangana. Ndoda desi. Musangana ndo desi andule. musangana Monday. Manje muswani. Monday nasi. Nasi 29. Mangwana. July. Monday dia. Pakati pa July. Aitwa. Mutoni umwe mwedzi kare matumbu makangogara. Azvitwa. Second Saturday ichi. First week ya Saturday yao ichi. First Saturday ya July. Then 5. Second or 12. Sasa kana mswat 12. Mswat 12 without fail. Mazgani baba. Mswat 12 without fail. So those Agnes guys, yeah, those examples. Joshua zitoa na babao. Takatopedza kuroga. Mari hakuna kwetinoiona. Imba ndiyo yetiri kutoda mambo kuti vanhu wapera. So kana izvozvi kana dai tikaungana dheti remunhu kuti taurire. Hapana mari inenge iripoba. Chetiri kutoda umba iyoyo kuti itengeswe. Kwete kuti munhu unoti umba yangu asina kupera kufa zvine musoro. Chauna zvachai vadheti zvatovabata arudiwa mari Right, his wife. Mari ndo mari. 770. So you cannot sell something 40,000 just because you want to recover $700. Let's be fair. In as much as manya yake andika, but let's not also take advantage of that. Because mukatoti mimi imba iyo ndio yatotoraiwa. Zotada vamusiyari pazero, which is wrong. Chatakatarisa nacho kusolve a problem. Tuti ngatisolve a problem in whatever way yatokwanisa. Hapana ile chimwe zvamumakwanisa kuita $700 iri izi. hawana munhu here baba Chimwe chamini nacho chimwe chisiri imba chii. Hapana imba chite ndiyo ndinayo. Imba yacho iri kupa imari marocha. $50. Imbarozi Ka co-house. But co-house Kane 3 rooms. 3 rooms if you 150. Because $50 per room, not per house. Takaona kutanga baba vakachezera. Mari yavari kutaura $50 iyi. Imari yavari kuhora yekunasa yepensheni. Yaifana kunga ichinzi yaifana kutorwa naMandiwanza kana tsokanasa zita. Mandiwanza akatoti futi muchinge mapedza kuita izvozvo mari yangu iyoyo ndikungoida. Akatopikirwa futi semapikirwa ambuti kana chiremba yangarumwe vakatopikirwa zvikasiya kudzokererai futi. Ende chinhu chavakanga vatora ichocho hani wabvuma vakatenda ndine zvitokuro zvangu yava ndo kwavakatora futi baba. Inasa. It's $100 a month. Imba iri kupiri. Iri ku phase 1. Na World Bank. Aiwa, but manje kana musika World Bank. Cottage here. 3 rooms. That cottage here kana kuti main house. Imba ndio imba yacho kana kuti boys kaya. Ndiyo mbele. Imba ine 3 rooms. Aiwa kusiwa kwayakandowagwa necompany. Anauzo extend. But kama Roja ngagara 3 rooms achipata $50. 3 rooms. Aiwa mawakira ayo wayakaitwa
aiwa even nyangwe kuwaka hazvina basa, nyangwe yakavaka L shape, V shape, M shape hazvina basa. Inini ndati mutaundi 3 rooms hakuna zvakadaro. aiwa 2 ngedzangu 1 ndiyo yereche Ivi murugara ndinogara kana makudaruka makutaura asi ishuwa here tiwarugara izvozvi zvinobata tozwawo kuti kumba uku havasi kuoneka pachidzinzwa ruzi wari havasi kuoneka basi totofunga kuti ndokwaari pamutaripo. saka imimi besides alright tati $100 yaJune, $100 yaJuly. Sorry. Ini ndoitwa tekla mashamba ona muninawo. Ini ndandichikukumbira kuti kutanga imba ibamukuru kutaura kwamuri kuita ini hana chokwadi chazvo chekuti pane roja rinogara pamba. Dai zvaikwanisika taizocheka kuti zvishuwa zvauri kutaura chokwadi nekuti imba yagara inogara isina munhu kwemakore vanenge vachingobuda vachienda kumusha vakabva kumusha vachidzoka vachienda kutauni. 2 tikada kutaura nyaya yekuunganidza mari semhuru dai baba Changamire tagara makore akawanda hazvina kutanga nhasi dambudziko riri taane makore mazhinji tisikachadi hedu kunyanya kudzoka zvakanyanya kumashure tichitangira hedu pagore rapera November pachaika ini baba vangu takatenderana December tichauya kwaChangamire kuzoripota nyaya iyi asi mari yakandozi mari hapana zvirungoitwa futi munomu kuti hatitomboioni even dera matipa saka ini ndandichikumbira kuti dai zvakwanisika sese mhuru dai so titombomire titorwise nekuti dambudziko izvozvi July wamuzuva achitaura tinokwanisa kutadza kutomusvitsisa media mataura umwe munhu atotidebuka futi nekuti kubva pabva chizotsvaga next month bamukuru vakabva vafa bamukuru vachifa April chizi chichatsvaga imwe mari chabva toga futi tete masondo apera saka ndo challenge yataanayo mukati memhuri baba Changamire wangu ndosaka mamunikuonaka ndiri kuti kutengeswa kwemba it's not as easy as we think. And it's a process. And the process here inoda ari kuwirirana nazvo. And pachida kusainwa maagreement of sale pada kuti sei pada kuti zvakawanda pada kuti sakabhaya wacho nechii handisi anokwanisa kuti tutoane nyaya yekuti tutengesa imba obva anzvenga posha yaanosaina chii ukona ndinotaura kuti saka ndosana kuti inini kana muine mamwe mawezi amuinawo iye woisawo imwe mari yainayo handisika tichiona kuti toita sei kuti chinhu chiite sei pane kuti tiite sei chibva tangoti ngatitengese imba chete because hapana chinobuda handisi kuona paine chinobuda paimba imimi yezvibva mumbone mari izvo izvozvi zvine 100 izvo nechi mutori naibva iripi iri kubank yajuni hasati matora ndiyo yanga ingorimo iyona ndati yajuni hasati matora nhasi ndi 29 saka hamusati matora ndiyo iyo right saka imimi zvamunoita ka sefamily aigo nechii nezvekutaura kuti guys ka tikaramba tichirera chinhu ichi mukaramba muchichirera chinhu ichi it's better you save life and not money and then you start looking for money because hamuzofi makatsvaga futi upenyu mukawana wese amunotaura norufa hamukwanisi kuwadzosa asi mari munokwanisa kungoita zvimwe zvingamukaita mukatsvaga mari mukaiwana because problem muri kuiziva gadzirisai chii problem kumburamba kugadzirisa problem ishe wangu asi dambudziko ngeremari iyo zvezvi kune generation wana wavo hapana wari munomba isusu zvemuri kuona takadai hapana unoshanda kuchindoti kutambudzika kurwadziwa mwoyo ngemusha wababa waakurwadza takakura zvakanaka tiri 10 asi wazotokura iwowa waane zvawaakuita so dambudziko remari ndoti takatobva kudhara haana chiro
ndiye wakaita izvozvi. Hapana wana wanoti tibatsire. Izvo wakandoita izvi ndizvo. Saka mari yacho Changamire iri kuda kubva kupi? Hana chiro chainacho. Saka isu tomutozwa kuti last option icho akabata chaidacho umba yakati kuti akabatsirwa ngezviro zvake zvakatsvaga izvi wototi zvozwinyi pamba pamwe woti taigara vanhu wafa achiti ndichanozoiona izvo ari kutaura izvi ari kutaura izvo vanhu nhasi wafa mangwana wafa achitoti toda kutsvaga ngoti ndinogona kubvisa $10 asi toda mari yakawanda yakazisevhini. So tusheti ngepi petinoiona wana kuti ndofunga kutobhoekana mhuri kusauya wachizwa nyaya idzi kuti wazone kucontribute. Saka pasina tutaura mhuri pamusana pavo. Saka tuti iwo ngavaonezve kuti titodini ngoti ndogona kubvisa kana $20 inopedzei handishandi ndakagara. Iye wacho waibatsirwa ngechito chaakatora iyena uyu ndikwaakatora ndonokuziya nganga ari kusumudzira mari yakati kuti vanhu varega ufa ngekuti izvo vatotaura zvezvo pane kutofa kana inini muchazotozwa kuti munhu uyo ataura pasina. Ngoti ndo zvaanenge ari kuita kuti ndicha vanhu vachifa mukoma wacho wake waimubatsira mombe chinyi tiri kuti tiri kuda kugadzira nababa uyu tiri kuda kugadzira musha iye asina chaanobvisa mukoma waibuditsa mombe mudanga baba uyu achibuditsa mombe iye asina kana sendi asi zvetai tiri kuda kuita ngezvemumusha medu. So ndo zvakundoita kundoti ameni ikoyo handitengesi umba asi vana vari kufa mhuri yese yapera tiri kutofa mukatotodzototibatsira imimi Changamire tiri kutopera hapana urusaki ngoti nyaya itakabva nayo kare yemari hapana haabuditsi shiro yorepo. Ndakuona sekuti Mungu Changamire vakatengesa stand up tukataura kuti wasara vasina chiro maoko asi mazodzokera mukati hatina ruzivo upenyu everyday. Saka ndandafunga kuti baba watengesa moenda kumakambani dzakatenga maproperty owner vanotengesa maproperties town yotengeswa imba iyi yatengeswa change yacho baba wotora wotenga ground nokuti munopaona sipa kana wachitenga ma-low density ma-high density wotenga ground ravo nechange. These people want concept nokuti munopaona sipa bozi vanhu vanotopera kandi vati Joana wakafamwewa imazvona kana ngudzo itakatama nguri hwana mbuya chihoro yakandifadza zvakanyanyisa nokuti zviro zvendakunanyedzewa zvinhu zvakawanda. One, yes, ndakati ndoni kuti ndigadzirise kubasa but papa kwagona rari kushandiswa mumusha pakabatwa kona nezvangu zvakachererwa pamusha pangu zvitatu zvikuda kuti zvibviswe nambuya wakatibatsira panzamo. Gona ndiri saka ndingabva ndatengesa imba kuti zviro zvezvo zvese ndibva ndazvikana. Gona iri rapinda baba ndo rakataurwa azina ndizvo akataura kuti ndizvo toda kuya kugara. Pamusoro Changamire pamashamba zviri kuti vana baba vari kuti nyika hapana kutaura nyaya kunzi pane gona iri ratoda kuti ravo razobvisirwa asi kuti ukanzi chawakapiwa mene kwakaenda kunoromba kwasitori ndo chatoda kuti chibviswe nekuti ndo chiro chiri kukonzeresa zvinhu zvese izvi ndo chaenda kopanduka kuti chiuraye vanhu nekurwarisa kuita vanhu uyezve ndo chakapera zvirema zvemwana wavo wainaye zvakataura ndichiremba makatipa musi wa14 panze apa ndatenda hangu. Saka unacho here iye baba chakataurwa cho unacho here zvakanzi chiripo mukumba saka chiremba akati ndinouya mukanga maunganidza mari yozisa 700 something yakataurwa nababa ndinouya kupi munonditora ndoendogadzira pamusha tobvisa chiro icho chaicho tochenesa musha nemhuri yese vana vasikana vari kubudirwa tobva tachenesa musha izvo zvamira zvakanaka.
Baba zviruta ramai uyu chomakataurirwa chiriyo bamunina ndoaka chiriko chakachererwa paupa pangu chakachererwa ndiani nani ndakacherera bamini wakaenda kuno vanhu vechechi wakauya wakacherera paupa pangu bari zvari kutaura kungarangara pamutunhu unoda kutseva ndozatendai mashambi zvari kutaura kungarangara uri zikwazi bamunini ava ndovakaya nevanhu vakacherera takauya takaenda tese mhuri tikabira kwazarika tikauya neyo chechi aripo akasungiswa ngenguo tsvuku tiripo au tikwazi bamunini ava aripo ndirunyeka hatichauri chokwadi pambe pamwari iwo wawa ndiwo vanga kutozisunga iwo achisunga jira mhiko pamba pake handizivi kuti mhiko yanga atisungiswa takaenda tese sefamily tiri kuenda kuti zviro zviri kunetsa paumba iye achizisunga iwe ndiwo wakaenda kutora gona rako asi akuti kwazi bamini asi takaenda tese sefamily hatidi kungwara asi chiremba yogona wakariona here ini bambo simukaitira mati chiremba wakati pane gona aiwa hachiremba anongoti pana gona chiremba akati baba imimi makadini makaromba zviro zvenyu ndo zvaakupanduka panyu sungai zviro zvenyu zvidini zvibve panavo asi hapana chakambobuda tiripo tese tezefemina akuti kwazi bamunina ishuwa here baba kuti makasunga jira handina kusunga jira aiwa hana kusunga jira ndo waisunga wega wakiwa wenguo tu wakaenda kutoa kwabdikoni kwasaukranyo ndio kwakaenda pamini akazoti kupurura kuenda kwazarika kuzi vana vacho vanofamba for 3 months ivo vana wane ma10 years sika 3 months vachadini vanofamba nanhasi hazvina kuitika izvo zvizvo nindaro kuzi wakaromba gona rikomba pamwe imimi kwamakaromba handikokwanisitori kuya mzee ndovasitori kuya ndisitora uku asi sitori lekunyanga ndisitori patsonzo pana sitori patsonzo arorumbesa kuti ndichazei changamiri kudara ndabuda simbo kwese wataona urombeswa neyo kunyanga wakarombeswa neyo patsonzo ndizvo here ndosana kuzaka neyo patsonzo pana sitoro repatsonzo futi rarombesa futi uripo here uripo hakasi akasheka wakasheka apakataura mandiwanza kuti endai muende kuona takavatasika azi akasheka pataona mukadzi wacho saka weminzi ndaswaiwo wakutadza kudzorera chiro uza munhu wakafa wakushaya kuti uchise pindurai ai ndakatochirasa ndakachisawo mataka uchisa mataka winani ndipo ndakakanganisa ipo aiwa hauendi kuisa chinhu wega mumataka ondai wakadaidza mhuri dzese idzi poita chiremba anenge achikubatsira kuti chiita so chiita so chiita so because mhuko dzawakapiwa nastori awo nhese wadziziva iwe sitori akakupa mhiko yekuti chii ndinozi ndangoshandisawo
kuti uone kuti zvinokushandira. Uchishandisa sei? Hangoti unoisa mhomho chete. Ikari mhomho ni chete. Uchipota chikapuruzira ukauzeka. Saka waizoite sei? Kamuzire kai. Kakari kajira kakaiswa mushoro. Kajira kakaiswa mushoro. Alisi lodumwe. Kadumwa. Saka ilo kadumwa wavenda kakaiswa mataka sei? Kambani yange yafana. Saka iwo mali wangarutira mushonga kukambani. Tatu ndio nguva yezvibhumure. Saka iyo shangu kuda kubhumura. Kwakuda kungobatsirikanawo zvekuti ndimbogare ndiripo semhuri yanga iri kukura, kufundisa wana, kuchengeta vabereki. Mhuri yemurume wega nganga achibatsirika murume. Mhuri imimi itai serious kuti zvinhu zvikubatsirika. What mostly affected is the family at large. Wasiri wego. Asi mupari wakapara zvinhu haachazvikwanisi, is beyond his control. Haachazvigoni. Saka mhuri mwakona kutengesa umba, is not willing kutengesa umbecho. Kokuita sevanhu vopere. Hasi kuda kutengesa. Saka vanopindira ibatsira yamai yakati yakapara. Nofunga family yenyu yakakura chaizvo zvokuti kungatadza kuedza mari. Pamusoro yeshangamira, ini ndoitwa Michael Mashani. Nyaya dziri panapa dziri kuita uswa hwasunga hwemu. Iye mukomane yake, but tikadzoka mumashure musi last Saturday, musi wa14, pakabuda panapa zvichizi inini ndakauraya munhu. Pakazi Nika wakauraya munhu, akatora mapatsi angu kuendesa kuMozambique. Zvichirevo kuti nditori nongozi yandakadini yandakapara, but patakaenda pana chiremba avo vanowitnesa handina kunga ndichisvika pakuzi ndakashaisha maoko, asi nekuti zvakazi ndine ngozi handidi kukwadza mhuri, handidi kuita zvemanyepo, handidi kana kuti kunyepewa. Tove zvinhu zviri straight, ndozi ngozi kuripa ngozi, mushonga wengozi kuripa. Nekuda kuzi ndakazi ndakakwadza, ndakauraya munhu inini nefriend yangu isina kutaurwa, munhu wacho asina kutaurwa, kwaanobva handikuzivi, zita rake handirizivi. Ipapo zviri kuti mundigadzirise kuti pamwe iyi ndingaita yechipiri, nditange hangu kubhadhara ngozi yangu inini ndichenese umba, because wana ruzivo rokudonha. Ndoda kuti ndakauraya vanhu munhu ndikatengesa mapatsi kuMozambique. Saka chingamira ndoti ndibatsirikane. Iwo wakauraya. Hana kuuraya munhu. Saka kuda uripi. Handizvo zvakataurwa here muno muchingamira. Handizvo zvakataurika muno. Zvikabuda muTV apa. Yes. Tune zvinhu zvine justice zvinoshandika. Baba. Yes, mwana. Takuda mukati muno. Changamire vadaidza chiremba. Vakanga mutanga kubatsira. Makabudiswa munyaya yacho mukazamuna. Turi pazara. Tichibva tabvapo, tibva taenda pana chiremba wakanga ari apa. Hamuna chamakabatwa baba. Nyaya yakabatwa padare, yakabatwa avo. Imini makamatombotaura futi. Imini mune bundu rekuti inini makapumhawo nemukoma wakapumhai. Asi mune zviripo panguva dzinedzi imi mamumo. Asi mimi chamakuchada apa, hamuchada kubatsirawo bakubhadhara mari nekuti muri makapumha. Ndozvamuri ende ndozvamakataura futi. Ofuita handizvo. Ndandikudati handigoni kubhadhara because ndine yangu yandinoda kubhadhara. Aiwa, tinotora zvinhu zviri genuine. Ngatori zvinhu zviri genuine, hatikoni pese pese. Hamba dziri chinyuba mazizwa. Because kana uri zvine ngozi ndakatoshaisha. Saka muda kutsisa tunoti achi. Ngozi inoripwa, ndinoda koripa. Full stop. Ngozi inoripwa, saka ndinoda kuripa. Mamuri kususpectwa. A suspect is not an accused. Mamuri suspectwa kuti munenge makauraya munhu, asi zvakazokuruvhodza hapana zvamakadini zvamakaitaba. Saka ngatisiyane nenyaya iyoyo. Ngatitarisane neyatinayo iyi. Iyo mutaura ndakazi ndakanzi, ndakazi asi handizvo zvamakadini zvamakaitaba. Ngatitarise iyi. Wakakanganisa vakanga vari kunongedza ivavo. Saka ngatisiyane neiyoyo, ngatitore iri mudariro.
ndofunga zvakawa panapa. Ini ndiri mukadzi wemurume uyu, mazvita enyu ngekuchena ikavhenga, mazvita enyu ngekuchenesa, kuti pang'anga hapana chakadini chakakudaba. Vanhu ngavaite way forward nezviri pai. Pamusoro changamira ndofunga mafundiro atichiitawo kuti imba tiri kuona zviri kuti otherwise kuti uye aitengese maybe ndo chinhu chainacho chete cheupenyu hwake. Saka deno zvaiita kuti dzimwe vakoiswe maronda kumba kwake each and every month kana whatsoever kutorwe mari kuti igone kudini kukava apa neapa, newo wefamily vagone kubatsirawo apa neapa. Handiti kuti zvinhu zvifamba. That's a very good comment. Yeah, very good comment. Mari iyoyo every month yokorekitwa neyokumakoti kwete iye akaikorekita iye kuna haisviki painoiyo. Right. Ini andikaona zvito. Ini ndio ndanga mafungiro angu. Kuti vanhu kana vaisa mari dzavo, handiti uye vaisa mari dzavo. Kuti tirikabve mari idzi, ngatishandise imba iyoyo kuti tirikabve chii? Mari idzodzo. Rather than kuti titengese chii? Imba yacho. Kuti kana imba iri kutombodza rent, let's get the rent. Tobhadhara chii? Todzosera mari dzevanhu vanonga vadii? Wanenge waisa mari dzavo. Aino pakati penyu pesa pane wanotonayo mari, unayo mari. But nyaya iripo ndekuti munhu anomboda assurance kuti kana ndaisa mari yangu, how do I get my money back? Ndo nyaya iripo. Saka izvo kana kuti munoti mari yacho kuzoirikavha inozodii? Inozonetsa futi. Tinowirirana bangwa. Mari idzodzo $100 idzodzo dzaanowana pemani dzimarendals nechii. Dzino yakubhadharwa kuno. Munhu aisa mari yake kutorera mari yake kupi? Kuno. Hamuchapani megaba. Wewe baba wacho akaita kagringo. Anouya naye mari kupi? Kuno. Munhu uya achitorera mari yake kupi? Kuno. Izvo chatoda choti dambudziko ngariite sei? It's not worth it to lose one just because you want to save $700. Mukada calculate ndiwe mutori pabhadhari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tikatoti divide by g by 11. No, kawanda uriko zvokuti mukatoita vanhu vangani kana 40 handiti by 11 pamama wataura about $60. Tikuti isusu ngatidai so tuna chinhu chinoshanda. Tikuti isusu mari $700 handiti ava baba vavo vati pane $100 toripo, handiti pane $100 iri chii iripo. So we are saying mari yedu kudira nayo chii $600, which is $650 handiti, right? Tudira nayo $650. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 handiti wamwarume wangani wasipo wamunoziva imini those people can contribute. Wana wake tu usatouya kwewana imimi kana musinaba mari imimi hamuna mari garai pasi imimi hamuna mari ba tinoda vanhu vari able to contribute kuti dambudziko ripere. Ndosaka kunzwa munoziva kuti mimi potential wanotokwanisa kuwana mari kubva kwavari vanhu vangani? 2 wana vake. Yes. 3 4 5 Uzonga? Wana wake 3. Azona baba wa 3 plus Lucy ni mwana wake 10. 8. So that is so 10. So tudo na mungu za $65. 65 atuna 100 kupata 100. Then just draw away the decision.
then wanoiswa bvisa mari dzavo handiti kumari kubhadhara kurendo panochata hake no ini ndatoisa kuti zvinhu zvinake we forget about that ndoparuda mari yavo bheki asi dambudziko raita sei rapera. Yes. Ndiri hanzvadzi yake takatosiyirana zamunemusha handidi hangu kunyanya kutaura bango kuti ndinotorwadziwa. Uyu ihanzvadzi yangu haigoni kutaura chokwadi. Zvese izvo mazwa achitaura iko baba zvese ngezvekunyepa. Kana muri kundibatawo izvo ndiri kutaura Changamire mukomana wongonyika wana wake une wana vanokwana kuita 3 wapenyu wariyo asi hapana neumwe uripo ba. Inini ndandiroda kuziva kuti sore wakatorera mari wakatorera chiro chake ndiye here baba angari apa muruzvizwa handiye. Ino sore wako wati wakafa ukati ndakarasa zviro zvake wangoti zviriyo unabata rurimi rwemunhu wabereki matanga kutaura kuti zviro zvasitore zveizvo zviriyo kumba asi tabata maziva pamuchiti ndakaisa kumataka. Ndiri kukumbirawo Jehovha mambo kuti mwana uyu hagoni kutaura chokwadi kuti mwana haagoni kutaura chokwadi unonyepa. Takaamba kare nenyaya iyi tichirara tichitonhorwa tichirara tichinaiwa ngenyaya yake haatauri chokwadi. Wanhu watoneta mari haana handizivi kuti waizvitorere izvi sikamupi mari kuuraya vanhu kupedza vanhu kuti madhona aitokona kubvisa mari yacho ndiwo akatotanga kufa. Handidi hangu kutaura kana kumuona madziso mangu handidi. Uyu ndakamusimudzira dombo rekuda kukanya kushungurudza mhuri uri kushungurudza mhuri dziri kudonha mhuri dziri kurwara. Taura chokwadi tete makadiniko makauraya munhu here? Ndinota kuti ndakauraya munhu zvinhu zvakanaka zvani zvooneka kuti zvorongeka sei. Nhasi uri pamutsasa mangwana uri pamutonzo mangwana uri pamuroro munomugadzirisa sei Changamire munhu kare dai akasotobvuma kare kare takapedza zviro zvese izvi. Vanhu vaneta tinovakorore waibvisawo dhora zvaita satina varume tashirikadzi hatina mari zvari kuti zvomataura Changamire kuti mese muchitierenga satichina varume vakaita aiwa varume taizochema tichipuwa inei satitomborina takatogara. Saka uyu ngataure chokwadi chaari pamberi pedare kwete manyepo ari kutaura. Ngatosunge zviro zvake zvotirege kufa. Changamire ngatosunge zviro zvake zvovanhu tirenge kufa ngekuti tikandofa zviri kuita vana wakoma wakuru wakaenda vaitobhadhara mari zviro zvake zvo ngatozviti chimbotera maiti vanhu vatsvake mari. Chokwadi nekuti pese panotaura kuti ngatisangane kana kuti musi wakati musiwo tisati tasvika pakunobva kwafiwa akati ngatisangane muna Juni yeye takuda kusvika munhu atofa mari dzese dzakutopera tokubuda kuenda kumarufu tisati tagadzirisa dambudziko. Ndibhevheni Mashana. Changamire pamusoro ndafunga kuti ininika vabereki avo semunhu akaromba hama yavo waende kun'anga yacho kuhama dzen'anga iyi vandopfumbire kuti zveshuwa ndisu takaromba pano zvatakaromba pano taugadzisa kuti chiwe pamusha penyu nokuzoripa. Saka tinokumbirawo kuti imimi muomberere zvinhu zvenyu mudzimi yenyu kuti aimbo tapiwa nguva yakareba zvakati saka vanhu vakuya kuzondoripa kuitira kuti avo vari kupisa mafuta kawo muchifa uko nekuti uyu hasoda kubhadhara bawo. Saka itai kuti mumborongedze mumboende kumba kweng'anga yakatora nekun'anga yenyu mutaurira nawo ndofunga vanogona kumboisa mabhureki hama kwete uyu atomboisa mabhureki basi kunze kwemunhu akavamba kushonga ndianesa mabhureki. Pamusoro takatodaro tambotaura tese ataura kuti n'anga ngeyekwawo tichichi
nemhuri mwana wacho havatorina pano mukorori. Ngatichizoenda toone kuti ngepari pakaenda kutora solution. Wakatorana nemukorori wake, hapana umwe munhu wemhuri wakatora kuti tiende koti tionesane nevanhu wepaamba pacho. Wakabva wangoenda vari vairi zvewakaita nezvewakataura hatizvizivi, asi tatati izvo zvapagiraundi mabvuma kuti ndizvo yanyaya yemhuri. Chese choda kuitika panofanira kunge paino vamwe wenyu wemhuri, iye kwataura nemukorori wacho izvozvi pana hapana. Orati mama, madaro painozoka kupadai takuti togona kuchangamira mutasa wakupe mupurisa 1 wamunofamba naye imi machikuti handiri pakati baba utungamira mupurisa mashure imimi pamberi mese mhuri yenyu mwenda mberi mupurisa achikuchengetai kutori kuti baba sosiri riri kuenda nekupi. Because if takurodzoka futi mashure takutanga imwe futi tasvika pakanaka kuti mari waripo wari willing to contribute, let's contribute mari dzavo cover mari iyo. Asi mibambo kana mune zvamunokwanisa kuitawo zvokuti musunge chinhu kuti zvinhu zvisati zvimire moita, because right now zvinhu zvise zviri loose, because kumataka kwakaenda kuisa kune zvozvibatsira akatoenda kutonodza chinhu kuti chitonakirwe nekugara chototonhererwa kamumvuremo chotopakwa nekutsemurwa kuti chidzoka chinakirwa chine mvura. Saka hapana zvikuenda kumataka zvakaisa zvibatsiri chinhu. Handiti machira akasungwa ari mumusha hapana zvarubatsira. Chamakaenda kusunga chii chamunoisana kuswera muchera makomba muchisunga hapana chamakasunga. Iwo waendesa mumataka zvabatsirei hapana zvabatsira. Chinhu chingori loose chirimo. Turi ngatiite chinhu, the only way out guys, ngatiite macontribution nesave chiremba apinde mumusha chinhu chigadziswe. Vakatonzera chiremba chinhu chamakati makaisa kumataka baba hamuna kuisa kumataka baba imimi muri kufunga kuti makaisa kumataka asi ndikatoenda mumba menyu izvozvi chinhu icho chindotokutorai chirimbacho unazvo ndosafika let's say that tiite sei tigadzire chipere because ine chirunesaka kana totomboita mukana wekuti tine munhu muridzi wechinhu arikutobvuma kuti chinhu ndini zveshuwa chinhu ndakadai. Saka imi pamakaenda kuona mukadzi wasitori akati chii? Akati baba akashaya, isusu tatinewo zvimwe zvakasara zviri pano takaendesa kumataka. Saka imi wasinisai kumataka? Aifanisa kuisa kumataka ndiani? Imi kana mukadzi wacho? Kuti vaifanga makapa mukadzi wacho kuendesa pane zvimwe zvasvika kumataka? Takaenda tirisuzi auto akatosheka. But mukadzi angaendera kuti zvababa zvazviri mumba zvakasara takaendesa kumataka. Akaendesa nani? Nauzobvunza mutu akaendesa. Chenyu chamamadzosa ndikati chaifanira kuendawo kumataka kune zvimwe. Imi havafunga kudzoka nacho kumba kuisa mataka ekumba. Ini ndakatora Samuel uri kuramba ndio Samuel tiri kuramba ka Samuel uri Samuel. Azviti baba ngatite chinhu chekuti chinhu chifambe baba. Ini ndiri kufunga kuti patataura baba let's say ma contributions asikana. Coordinator makoma yes. Ndinotenda imashanga. Chokwadi zvamuri kutaura kuti toita macontribute ndopanotopera dambudziko kuti ngatoswedza zvimwe zvese tinoswedza tichiuya chidaidai totoita macontributing kuti nhau idi ifotsore kune munhu wese anonge ari wekwamashanga ngatite izvozvo. Macontributions acho musatanga nomukomana mwana wababa aya akati kana ndakundikana unga ndisipo mukomana wababa kana marakundikana unga ndisipo mukandifonera I'm willing ndinoisawo yangu mari. Pamusoro changamira tinoitwa chiedza mareka tatotokumbira kuti mubva matipa date rekuti mari yake musi wakati zvito mari yedu yonga yaungana pamati musi wa 12 hapana anomboshaya $65 imari shoma
tese tawerengwa ipapa then wataurwa vana venyu inini ndichazoti munovadzana sei nevana venyu kana kuti onyorwa tsambo namambo kuti waende mwana wake masi yafoni namba dzekumadamutaura then mobva matipa dheti rekuti musi wakati kuti tinge tizive nemupurisa wenyuwo panouya chiremba wacho mototipa zuva imimi kuti rikatadzika maita basa ipapa 10 mwesa inoda tosiya mabhadhara enyu Inoda kusiya mafoni namba sisai foni namba dzona inoda tofonera nhasi rega ndi